kutenda pamusolobe ubenyu wedu ishe Jesu akalemelwa nechinjikano ziwi zetu zakasukwa nelopa lake ndiyani wandibata simba langu la Buda ndiyani wandibata simba langu la Buda ndiyani wandibata simba langu la Buda ndiyani wandibata nenge mweya wesina ano Buda mbonesi ano Buda iwe ano Buda zokadalo pasikana chimo chimo ano Buda mbonesi ano Buda iwe ano Buda mbonesi ano Buda iwe Liza mbonesi ano Buda iwe Beline Jesu Beline mwaita basa mwese mwauya kujeji nasi kujeji chemwali kuti tilumbize mwali tili pamwe chete tinodenda munthu wese auya nasi nyama nimweya vyese zili pamwe chete asi pane icho chili kundishunguluza maningi chilikuitwa ni mmwe wedu pano pa president worship nati nditsiule kwaChisale izo ali kuita kunze uku kunyalala isi mosha kunyalala sandikupusa nili kulewa izo muli kuita ma streets zili kuoneka zekukumbira zinu ze vanhu izi zinakuna apa muli kukumbira muchishandisa page ledu munokuna kunge musina kukumbira direct asi mwakatokumbira takaziona makakumbira pachikulu izo ndeti sili kuda manje muchishandisa page lecheche muli kutisholesa kunzo na iziwa nyaya iyoyo ya mirira ipapa banda legereti mutsule nde kubasa kwangu ikoko ya izo muli kuita kwaChisale ini andisikufala nazo mwagala munochola mutemo muno muchechi muchitambisa chiuno zisina nsalukano asapa muli kutowezera zimwe mosa shuwa imimi makakwana shuwa kutola peji lechechi kuti mukumbire zinu ze vanhu andina kufala nazo izo apo nakaziona pa peji lechechi shuwa munthu kuita basa lekukumbira mota uli mulume iwewe unokwanisa kushanda kuti uite zvinhu zvako uli kuita basa lekukumbira motikali zevalizi inini ndakumbira mota papi nina ndisikuti iwe pamakandiona ndichikumbira mota iwe atisi vana vadiki isusu isu takakula nguva yesimisi tabva musimisi takapinda munguva uyu Mugabe atina kuona zvese izvo muri kuita vafana mazuva yano izi zekukumbira izi isu raishanda ni maoko edu yawa aya tuwe yawa atina kumbovhira taita basa lekukumbira icho taikumbira cheni ni sauti asi atina kukumbira izi zihombe muri kukumbira izi so ungakumbire dzimotikali zihombe so wakaishandira ileyo motikali uli kukumbira auna kushandira saka icho uli kudani chii padzinu izo usina kushandira ula iwewe Chisale wanzwa ka kutambisa chiuno azilewe kuti unodizeva kupiwa zinu mahala wanzwa ka kula iwewe muno kuno nditikura but amusi makundinyanyirira kunyanyira kuita sei wakakumbira wakapa motikari zvekuda kungonakidza unakiza vanhu vanganakizwe nekuona munhu yali pa motikari waitokumbira ipapo ndiri kukuziva aikona kudalo so kana munhu usina auna idira nesituation iri background chimbofamba netsokolola iyoyo olo mutsubutsu iyo ili right straight olo Honda futu ili mushe isusu kusvika ejino atina kutenga mota si tiliwa pengi saka icho muli kuchandiji tenga iyi olo mayellow push black olo white zimaflota zezi zili mushe ukazewa shanda straight ndeba uchazitenga mota aikona kuita basa lekukumbira motikali zevalizi waikona angatotengera isusu aikona imimi apa mwaleketa shuwa Gogo
sure munhu unochemera dzimotikari zihombe so dzekuti zinonesa sevhisi yacho inodhura unenge uchida kusevhisa kupi iyo motikari unenge wakumbira unenge uchida kusevhisira kupi bvunza iyi inodhura motikari iyeyi inodhura kweshera so motikari iyoyoka inoda madzimali akawandisa madzakwatira emali akangoikweshera ipapa apadipententalisi apadipententalisi apa panotoda mapenti mamwe emabesi inotadza nekuita tiuze kuti iwewe wanga uchida kusevhisa kupi motikari iyoyo ko zvemabhenzi ini ndine kwandinoziva although ndisina hangu bhenzi but ndine kwandinoziva kunonyatsora dzogadzirwa mabhenzi zvakanaka. Amuzivi about Divine Mercedes. They do motor vehicle service, minor engine service, major engine service, gearbox service, suspension, mobile workshop, tune-up, general repairs, diagnosis. For all your Mercedes-Benz repairs and maintenance, inonzi Divine Mercedes, inoita izvozvo. Chenyu kungodhaila nhamba idzodzo makutonosevhisirwa mota. Handina hangu motikari hombe but Divine Mercedes inoita zvesezvo. Shuwa mungandiudze zvekusevhisa mota ndosa muchinetsana namemhozi. Vachisale aiwa pedzai nhau dzenyu mega makundikwanisa munhau dzenyu muda ndinetsana naGogo musadaro imi ndosa muchikumbira mota murume mukuru munyari.